aziyo anhu ari kuti aziyo unopenga captain. Ungapenga uine foni rakadai so? Haupengi uine foni yakadai. Hakuna munhu anopenga ine foni yakadai. Aine mafans akadai achitrenda. Aya vaudze. Kasana nakona ngale wasingaitika na hit song. A few moments ago. Captain zviri sei chibaba chemangoma. Captain udza vanhu kuti taane bvoda. Pano vanhu vaiti mufeso anowanepi mari? Anowanepi mari? Chitarisa manje bvoda ratanaro. Vanhu vachakwara nekudii? Nekuseka nekupost kwakari Captain. Ibvoda rinyowaniri. Ndakaona friends ako nditedzera. Waona friends ako kutedzera? Unoti chii kuna friends? Ava notomubudisa mari. Mutero. Akukopa pattern. Friends haakopa pattern redu. Iye saka tomudiko. Toita zvekumufambira. Story yegari kopa kuna wakakopa futi calculus. Songa yangu calculus wakaenda rutokopa. Unozoti kana vanhu vachikukopa zviro kuti iwe uri chii? Ezve, woza kukopa munhu asingagoni. Waiziya. Saka kopa henyu but mutero. Captain tine bvoda redu iri nyumbi zvokutoti mavhidhiyo acaptain anenge anewo kaqualias handizvere uye musubscribe kuchannel yakanzi Captain Britain official. Handiti musubscribe ikokoko change chikanda mangoma nemavhidzi. Captain pana vanhu vari kuti hazi mimi maakushaina maakutobvisa heti yedu yeredhi haichapfekwi. Munoti kudii nawo? Ndakushaina. Hanzi kepi yeredhi heti yeredhi yedu hanzi ndo yatooda iyo. Alright. Saka munohamba because vanhu vanga vachitoti hanzi mukurasa patani. Patani ndiro. Patani ndiwe. Patani ndiro jere. Ndiro? But maheadphone alright, koma nyaya yemaheadphone akuenda kupi? Maheadphone akafa. Amina pana ndonditengerera. Headphone akafa. But ezvezvo taane bvoda zveCaptain. Hatingangoambi kuchema zvimwe zviri kuita zvichiita handizvere Captain. Totenda Mwari. Pane imwe comment yandaona hanzi Captain nemimi muri kuimba kunge muIndia. Unoziva kuti maIndia tiri maimbiro atunoita? Hauzivi maIndia? Aziva imbira anoita. Hamuna TV here Captain? Hatina. Hamuna TV? Saka munotoda kuti TV? It's okay Captain. Tinoziva kuti zvichaita. Ko mari yayaya nanhasi? Asadi. Sidiamuka. Hameno. Alright Captain, toda kuti zvinhu zvifambe. Rambai muchiposta. Unesongoti Captain but vanofana kuzobudisa mari vakuti Captain. Ipapa manje, because amungangoti Captain musingabudisi bhegi. Captain mamadii? Matibuditsira bhegi. Sandizvere Captain. Ndizvo. Mashoko ekupedzisira kuvateereri. Ndokungoti mutondona ndiri vanava. Ndangotanga ndine Facebook ndane YouTube saka vanofana kutosubscribe paYouTube. Hatisi kujaidza. Manje mangoma uchanzwa kuri akuvharisa sese na Jeffreyza mangoma wako totadzotorira nekuda. Tadzotobuda. Tavavharira kunze. Watokumbire call out. Watokumbire. Asi jaha musi mamunyanyira here. Hatisi kunyanyira. Was every time mention as my personal. Facebook yapo, YouTube yako ende kuno subscriber. Mari ndo yatiri kuda. Pana rumbotumira mari. Pani musikana Shamiso Ngoma atumira $5. Shamiso Ngoma. Thank you so much Shamiso Ngoma. Atumira 5. Saka 5 hiyo ndio inotipusha wiki rese retichiria. Akatutsira. Ndeva 2 days. But pafoni apa vanhu haiwa Captain indokutembai. Vanhu vachakwara vanhu vaiti haziyo. Vanhu vari kuti haziyo unopenga Captain. Ungapenga uine foni rakadai so? Haupengi uine foni yakadai. Hakuna munhu anopenga ine foni yakadai. Aine mafans akadai achitrenda. Aya vaudze. Kasana nakona ngale wasingaitika na hit song. Vadzikisa gejo. Vasiyana naanakona ngale.